Right, zviri sei matraders. Pa video redu ranhasi toda kuexplaina concept inonzi the power of 3. Anditi the power of 3 concept inongoexplaina iyo about 3 stages emarket anditika. Right, first stage tine inonzi accumulation anditi. Second stage tine inonzi manipulation anditi. Third stage tobva taita inonzi distribution anditika. Right, saka inonzi the power of 3 kana kuti AMD anditi tinokwanisa kuishandisa futi as a trading strategy anditika. Right, kuti tishandise as a trading strategy anditi tofanira kutanga taita se tainzwisisa ndo yatoda kuexplaina pa video richi ranhasi. For example anditi muriona chart trade uri pa screen iri anditi tichashandisa movement iri rekudzika iri anditika. Right, makada kunotisa tiri mudowntrend kudai anditi market yagadzira mahigh malow mahigh malow mahigh malow mahigh malow ichibreaka structure papi kuzasi kunoko anditika. Right, to break a structure tichienda chi kuzasi anditi but kunoko atisataita sei asata tabreaka zvedu chi structure anditika. Right, muri kuona zvakaitika pa area panapa market yakabreaka structure ndobva yamhanya anditi yadzika ichienda chi pazasi. Payaka pazasi yatanga kugadzira this pattern anditi this pattern tikada kunotisa tine range yatakagadzira. Range yatakagadzira ndiyo ishi yanga yakadai range yedu anditika. Takastretch achienda kufuture geti right. Amona takugadzira range yedu yakafanana nechi neflag pattern anditi tiri kubounce pakati apa anditika. Kubounce pakati apa pachirohwa vanopinda mabai nemamuza vanopinda maseo vachirohwawo anditi but market yakanobreaka yabreaka kunoko anditi ndobva yapa retest ndobva yabreaka chienda mudenga anditika. Chayakaita ndechikunodai vanhu tikuona kuti market ikurenja anditi payakabreaka yakanorova mastop loss ese angarichi kunoko evanhu vaiziva kuti pattern izhi iri kugadzirwa izhi iflag tichadzika anditika. Vanhu vese vaipinda munguva yapaedzoka kunoko mudenga kunoko vaisa mastop loss avo kunoko anditika. Right, then vamwe vanhu vaisa mapending order anditi kuti market ikabreaka order rangu rakatrigwa market inobva yaita sei yabva yaenda neni then mastop loss avo ese anenge arichi kunoko anditika. Right, saka market yakanorova chi mastop loss evanhu vagara vaita sei vanga vakasela anditi nevanga vakabhaya mastop loss avo ndobva dzoka chirohwa. Saka panapa ndipo pakanoitika inonzi chi manipulation anditi kunoku tatichi 3 stage accumulation manipulation nedistribution. Kunoku to accumulate mapositions anditika. Right, mapositions atiri kuaccumulate tabva tanomanipulata kunoku tabva tarova vanhu tabva tatrigger mamwe machi mapositions anditi tatrigger mapositions tobva tavingira mastop loss avo tichivarova tadzoka muzoni medu tobva takuchinorova actual move redu ratagara chidaita sei toda kufamba naro anditi tobva tanobreaka tabreaka tatauya paretest. After retest market bva yaita si distribution andimoona 3 machi maphase anditika accumulation manipulation distribution anditi. Right, ngatinyasodzoka tiionesane futi accumulation manipulation distribution andimoona ane mapabata ka. Right, ngatitsvagei pamwe anditika tione kuti market yedu pane payakazombotigadzirira something like that here. Right, tikada kunotisa pa area panapa pakagadzirwa same concept market yakabva yagadzira chi range inoshi anditi
ishi to accumulate aka tobva tanobreaka manipulation anditi mukuona distribution tobva tadzika nechi nemarket ane maibata midzi dzachona dari rachona mhenu kana ari kubatika zvakaita sei zvakanaka anditi tikunoti chi accumulation tobva tatange tabreaka anditi totodzoka paretest zvakanaka tobva tadzoka chi muposition medu saka iyi inenge ya accumulation manipulation anditi distribution animuona ndochi the power of 3 anditi rege timbotsvaga kuti kumashure kuti nepamwe patikamboiona ichiitika paripo anditika right right anomuona kuti market yaka accumulate pesa apa yairwa accumulation anditi kuno tobva tanomanipulata panapa pakarwa machi stop loss ese angari kudenga kunoko tobva tadzoka muzoni tobva tarwa distribution andinoona patikanobuda muzoni takadzoka paretest anditi retest totachita sei tobva tarwa distribution ndo 3 maphases echi emarket tikada kutasa futi paarea panapa anditika zvakatika futi anditi tine green zone redu iri anditika right market yakarwa accumulation kunoko anditi tarwa accumulation tarwa manipulation kungonorova stop loss anditi tichipfeka move kuti ange toda kuenda kubuy isichizwa toda zvinda kusell anditika totarwa chi manipulation yedu panapa totarwa distribution yedu animaona maths dzachona mafambiro dzenchita sei adzenchita iri chatira tikushandisa iri for our green educational purposes only nderechi BTC USD anditika Bitcoin versus chi US dollar animaona manje ndo means dzakaita sei dzakanoitika reke timboona panapa kuti in the future market ichaita sei anditi muona takagadzira chizoni chedu ichi right which means kuti paarea panapa takaita sei takaita accumulation saka kana strategy redu riri kushanda inofanira kuva chi manipulation tobva tadzoka mudistribution anditi tadzoka mudistribution tichanobreka tobva tadona which means kuti bitcoin inofanira kuzoita sei rofanira kuzodona zvokudzoka kuma 50,000 uko kana tiri correct anditika but wotoita kuzoshandisa dzimwe singwi izvi zvazvinei manipulation nedistribution zvatanchiita anditika taungoona kuti market yedu iri kuita sei iri kutigadzirira chii anditika zvimwe zvinhu zvatingaita kuzongoshandisawo munyatinyati kuti tione saka kana tiri correct market ichava ichibreaka this previous law ichi anditi ye59,000 pabitcoin saka which means bitcoin inofanira kudzoka kuma 50,000 anditika kana chinjaita seichi charespectwa anditika right ndo lesson redu ranhasi tanichidzidza chi the power of 3 manipulation accumulation manipulation and distribution AMD anditika right kana video rino riri kubatsirawo kana kuti wafarirawo movement yedu yekudzidza forex trading tichishandisa shona ngatidzvanye ichi subscribe button anditika tobva tadzanya notification bell todzvanyawo like anditi comment tosharewo video kune rimwe team rinotrader anditika then ngatisangane pachi pa next video.